Haydi. Ji bo ri se babere. Ri bo. Saka icho kwadi zvandikanzwa na Black kuti akauya. Shuwa jatunga uye kubva kuHarare otadza kusvika kumba kwedu kuzongondono jati. Sezvawaita pese po ibva kuHarare toitanga kusvika kumba kwedu usati waenda kumba kwenyu. Ndotozoita zvekunzwa nemakuwa kuti jati akauya zvakaita zvinoita here. No paida isinyaya kuti hanzvika kuona. But padeni pangu pane ma issues aripo. Andingangopedza kugadzisa tunyaya itotoka ndoyanjikuona paida patombonana pressure. Ife nako ukati mafamily issues jati. But waifarira kungosvika wongondodza kuti mumwe wangu ndakauya. Kana kuti nyaya yemota ipamwe ako akusagava mwana inoenderana neklasi yako pamwe nanchienderana neklasi yako. Iwo paida zvokutora izvozvo wakazvivanako. Haisimbori nyaya yekuti pane mota kana kuti inini ndakutsvaga vamwe vanoenderana neklasi yangu handizvoba. Iwo paida kandokuda uri munhu wangu kubva kudhara. Dai ndaida kukuramba ka ndakakuramba pandikaenda kuHarare. But iwo ndotokuda. Shuwa here jati. Saka apa uri kuenda kupi apa? Apa. Apa ndikuenda pamhiri apo pasekuru vangu apa pane nyaya dzatinombodiscussa zvino. Oh, inini hangu hapana zvandiri kuita. Kwazviite here kuti inini tingoenda tese kwasekuru ako then kana kusvika kwasekuru ondisiya murodi. Woinoita zvaudaita kwasekuru kana wakudzoka uzoya uchinditora cause ini ndine nyaya dzakawanda dzandoda kukuudza. Ndotokuudza zvese zvakasara zvichiitika iwo usipoenda kuHarare. Paida handisi ndinoenda kukuomesera here kuti ndinoenda neuko ndonokuburuza ndozodzoka kuti ndichikutora. Wadi wangu gara wangu enda kupa deni penyu. Deni mangwana nda free. Ndo ya njikuona, tunya suspira zvarese. Chundu za nye za odo ndu za edzo. Ndo za otu wangu wandi suwa zingaiti. Nino nda nato kusuwa obibu wangu. Kanata wako udaro wala iti. Batutu wala choko adi jatika. Iwo wanyaso chinja. Amen. Wangu wako ujandide. Batutina nutundu za otipaida ini nancha kude. Deni ndo gara wangu nda zivu. Andrambochinja paida indotokuda zvotodaro nipaida ndikandimhanye bhuzi sekuruko vakandimirira ndikatoswera chitaura nyaya pana zuva rikatonyura. Alright handiti jati watiri kuuya kumba kwedu kausaregere kuya nendiriko nendikakumirira. Alright ndinoona baba. Gare murima pawaka enda kumarimuka chaidana na wani pawaka enda kumarimuka chaidana na wani nasi uno wadzoka seiko zvashanduka vovo mwanangu waindiseka musi uno uchiti mama tuchibage twenyu icho tuchabatsireka Nezuro ndakaenda kumba kwaSauro wangu ndikatowaona wakagadza kapoto kaoke mangai ndosaka ndati nhasirega nditokonoreka tigozogadza okedu kapoto kemangai. Ne mama sava mukundudzo kuti makukopera Sauro wenyu akabika mangai nezuro. Aiwa ina hangu zvemangai ndimbomadi ndikatodzisa hangu chimunye chakasara nezuro mumba. Nezai mwanangu mama hawadoo here mangai. Mama inda tinonokerwa singaiti unzai kandikubatsire tikonoreka. Hai. Ne mama mungatedzereza netsano karo. Ah vovo, usazoite unge tikabika hwati goka nai mwanangu. Aiwa hada. Ine hangu mangai bodo muchadya mega nemwana wenyu. Unai vovo. Kumotikari iyo iri kupinda muchivanze chedu. Ndeyaniko? Ah, mameni, ndiye mukoma mandakakudzai nezviro vakatitakura kuhunu. Ooh. Ndiyo mota yakakutakura iyo iyi? Ndiyo iyo iyi chaicho. Ko kana vakakutakura iyi nezviro nhasi vari kudai pano? Nhasi kuzivi. Ini ndinobva ndatya kandaa muyadhi medu munomu vakapedzisira kupinda motikari kare kare mwanangu.
Chikafu chirimo ndochimunya chisina mafuta icho changu chiti kuda kuzodya newo mangai atachiti tichazogadza zvino nezvaari mukomano anobvuma here kudya icho chimunya chine muriwo usina mafuta asi mama nemiwo munatwo futi nechamamuchizomuedzerawo chikafu chii chezvo chezvo asi munyatsozoti mbamuno mama nakana chinhu chekudya kunze kweicho chimunya icho chine muriwo usina kana mafuta iwo Zvaizoita here nai mwanangu kuti munhu asvika pamba penyu obva abuda musina kana kumuedza chikafu zvino kuti timupe chimunya chedu chisina mafuta izvi mwanangu ka ndozvinhu zvinozodzoka zvaakuti tichifamba murodhu tinosekwa nevanhu ini ndinobva ndanyara mufunge mwanangu aiwa mama kuna kana kumbosekwa kwatinoita handiye munhu wakatongofanawo nesu saka tongotorawo chikafu chatinacho ichocho tonomupawo kutambira kwake kana kusatambirawo ndizvozvo tongomupa ichocho mama kuzi hapana zvatina tomboita iwe wamboona motikari yauya ichidhiraivhwa nemukomanawo kana hembe dzaakapfeka oti tomupa chimunya chedu ichocho chine mavheji asina mafuta vhuvhu mwanangu azviite asi kana uchiti hako iwe une ushingi hwokumupa chikafu chacho amen enda unomupa hako mamaka chingondipe hangu chikafu chacho ndinomupa mundiwa wangu ndiudzewo chokwadi ndisagare murima mundiwa wangu ndiudzewo chokwadi ndisagare murima pawakaenda kumarimuka taidana na wani faida iskand black kurisevo zvakwamuka po ndiri boyeni shishu kuna kiti kuna funda kupi kwakusenipoli Asikana ka ndatumwa na mama wangu kwamunyanyiri uko kunotenga mukaka saka ndokwandiri kuenda zvangu kwa asikana chokwadi kazvamaitaura kuti jatera akauya ndamuona hangu kusasuko kwandiri kubva
Oh, mchingoti, hey, black, ano nyipa, hey, ano soda. Izo soso muna maji jatuero wacho wa sonyara. Saka hanzi china jatuero. Tora choko edasika na jatuero hachinja. Pandamu wana ndamu manira, ni mfaru wangu wese ndufu na shika nchimu jambira. But, yeah, menu shangu, ita kuradza kusana kiru wa nini. So, inasika na kanduku nonge jatuero asinga chanji deni. Leo pede, kukumbu mewafunga susina basa leo. Eh? Aku zero tachakuri. Pamwe zvisho pani kwanga chimanya semuna kaya mai manja ninga nezvimwe zvinhu zvanenge chimhisana nazvo. Chimbomupa time chete. Asikana kazvamuri kutaura ndiri kuzvinzwa, but inini ndindonyasoziva munhu wangu kudarika zvamunoita imi mune muchiona. Jatwera aitaka uya tinotenderera kuenda kwese kwaanenge achienda. Asapa anga achiti ari kuenda kwasekuru vake ndikati ndimuperekedze but aramba hako. Yo. Paida, so what are you doing? So you are not going to be able to do this. But this is what you need to do now. You mean that you are going to be able to do this? You are going to be able to do this. Plus, money, time. Just like that. You are going to be able to kana ndashinzwa hangu zvamuri kutaura kuti kutaura chokwadi pamwe jatwero sezvane mota kapamwe ane vamwe asikana vekuharare kavakuendrana nelevel rari kozi zvandaona kajatwero achambondifarira blackiwe aida zvimwe zvokufunga asina nebasa rese chinoperekedza kwandiri kuenda dzanosoroshera zvinosana nebasa rese jatwero anga kurambe iwewe ngasashura kubva zvangotonhora kubva wangu nyarara kubva zvango tsi kana kumbonitsvagawo nibudire pachena kana wava nemumwe ndiudzewo nibudire pachena kana wava nemumwe ndiudzewo Mama, I'm trying to go there. Can I go somewhere? Because you're not there. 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 You're not Mwanangu hausi wakungotaura hako zvekunyepei. Kana asiri kukuitira unoregera zvako. Haa kana mama zviri kunaka izvi. Nekuti chatopota chiya chidya kunonga everyday. Nekuti haa ndanakirwa wena. Aiwa hazvina kuipa mwanangu unouya hako. Maita basa nesadza ramandipe. Ah, uchitendei mwanangu. Aiwa ndaguta. Saka ini ndakumbokutizei ndozouya ndichikuonai mangwana. Zvanhasi kuti ndichadzoka kunoko handifungi. Aiwa zvakanaka mwanangu ofamba zvakanaka. Aiwa nemomosara zvakanaka. Oh mama. Kafuta kamuzongonoo chekutenga munguwedzerawo pane zvisimo mumba. Inga waita hako mwanangu. Ah, waita hako mwari akukomborere chokwadi. Vawedzere pazvabviswa. Waita hako mwanangu wandigone. Ya, muchitendeko mama. Zvidiki diki zvipane zviri kuya kumberi. Ah, ndototenda kamari iyo ndogorega kutenda kuti yanhongwa here nai mwanangu. Aiwa akona. Saka asikana babe. Parati mukoma. Ndogone. Awoi. Yeah, I'm going to go to the house. Bye bye. Keep on, Mama. I'll do a $40 in my house.